Ndamuka muna sindu kudama faera. Asina kukani kwa nezvipanera. My friend. Yes, it's not okay. No, you see the way they voted, it's like they're saying fuck you to you, not to me. Because I brought you here, and you endorse me. This guy is, I have two suspects here. Those who pretended as if they are with me. Yes, my brother. No, they are saying you should have brought John Cena or I don't know, Chuck Norris, Mabvuku. They are mad. They are the puppets of the West. They want white people, white celebrities. They just appreciate white celebrities, not black celebrities. The way they are saying that they wanted John Cena. Just imagine. Come and beat them, May. Come, we can organize something. I can pay. Yes, my brother. I'll pay, my brother. No, I'll pay again. Yes, maybe there's a rerun or something else. I'll pay. No, I'll pay. I'll pay. No, we've got the gold. No, don't worry. The gold is ours, lithium is ours. They might have the buildings in Mabvuku, but we have the mines. Yes. Right, Imi. Angari pasimudzai ndiani? Angari patsirana ndiani? Saburu kamari yangu ambuske basa. Iwe mutani wewe bani. Imi. Mutani mari yangu yese yatoenda. It doesn't make sense. It's making sense, man. No, it doesn't make sense. Nakumira kwa makaitaka. Vanhu vodai aiwa hazviite. Mimi makavhotera kupi mimi? Pasinirano. Saka sepa nezero. Asamna zvifotera. Asakarigwa. Kutaura izvo. No, you don't nyorera mazuva ese. Aisho makanyesesa penyu. Yanga sikanyasa kuoneka face yacho kuti ndichazoziva kuti face ndeipi. But I think ndakaisa pedu chaipo. Manje kana macho musiri sure. No. All right, minus inini. Ko imi muri tu, muri kuziya munogona kunyora. Inogona kutsvaka mari, andigona kunyora, ndotsvaka mari chete. Ko imimi. Isisuchi. Makaisa papi. Zvobvunzwa munhu here izvozvo. Makavhotera papi. Aiwa zvibvunzwe munhu. Usati secret man, ndinakatenga futi kepi mani yo. Ndinakatenga futi. But vote haibvunzwe munhu. Comrade, uzataura kuti vote is secret mukuzvinzwa. No, as per constitution. Uzataura kuti as per constitution. Aiwa ndozvirimo mu constitution. Alright, as per constitution inototaura kuti hamutambire mafree, hautotambire kuna uye nai. Kuna chi? Kune munhu anenge achi vote buying haidiwe, saka ndipewo mabra angu. Iwe ndipe bra iwe. Ndichauya naye. Iwe visa bra iro. Ndobvisa pavanhu here panapa. Visa ipapa. Andi mutaura zveconstitution. Ando zvazvinoitwa here kutenge mwana aningirwa. Iwe takakampena takapinda. Iwe ndinomamisa vanhu kuno kuruzvinza. Ndotanga nemimi uruzvinza iwe. Saka but this is not the end of the road. 5 years to go. Aiwa mukuita sei ku? Iwe ndakatenga magirazi awa pfutseke mani. Ndipo bvisa mapendi ese atakatenga ndi simukaitende kusvika mataura kuti makavhotera papi. Ande iwe ndipe bvisa mapendi. Don't Ande ene mutora mapendi ese amakapa mucommunity. Ande tinomatora izvozvi. Chiboho changu road tikudhiga zvese tikudhiga. Comrade vatakakudze zvirudiwa nevanhu vaiti Vandem kana aiwa tiite zvauri panapa Vandem kana chokuita sei. Saka famba. Ade basa newe. Andione. Andinakana basa nazvo kuti auone. Unoziva pekuvhotera. Andione zvinofamba sei. Famba. Saka musazanya. Muvhotera zvemanga panapa kuti auone. Ausikuonani.
What's that? Andy, fama makabatana. Andy, my next door, Andy. Andy, my next door, but what is the secret? What is the secret? It's on your bus to. It's in the piece of money, get justice to.